vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kunyika yevatorwa but ndinogara kunoku kuCape Town uko kwandinoita zvemauber uye zvekare nemabolt. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakachekeresawo kamwe kamainini kangu munin'ina vemudzimai wangu. So mudzimai wangu iye mukoma, she is only 18 years but pandakamutora kuZimbabwe ainge achiri ne16. Saka akatongoninyepera because takasanganawo paWhatsApp. Ndainge ndisingatombozvizivi kuti munhu uyu underage. Mushure mekunge ndamutumidzira mari azouya kunoku ndopandakaona kuti ndapinda pama1 mukoma because ndainge ndatora underage. Saka I then avoided kuti ndige ndichimumitisa kuzonosvika chinosvika 17 years kutaura kudai tine kamwana kedu kacheche. Mukoma, ndainge ndagara hangu ndichingoitawo zvemabolt nemauber ende ndakazosangana nomumwe muNigerian apo mudzimai wangu paainge aine pamoviri. Saka muNigerian uyu iye akabva andiudza kuti ari kutsvaka the transporter, akabva anditi ainge achida kushandidzana neni. So ndakabva ndati iri bo, as long as uchindipa mari yekuti inotengawo, noti kuzondipawo mari isina kana value zvokuti ndinenge ndichingoshandira mahara kuita sekunge ndichasungirwa pasina. Akabva ati no, ndinokupa mari. Saka basa rangu rainge riri rekumova madrugs from one point to another. Then nerimwe zuva akazoti ndige ndichiuya kumba kwake, ainge ari masikati, asi madrugs awa taiwanzo kufamba nawo huri usiku, but ipapo akanditi it was an emergency. Ndakaenda kumba kwake ndokubva ndanotora madrugs aya. Saka ndakati ndava kuda kubuda akabva anditi my friend wait. Ndikabva ndachizodzokera mumba make akabva azondipa kamushonga. Akandipa kamushonga akanditi kamushonga aka ndokachaita kuti kwauri kuenda uko kune magangsters, vanhu ivavo vasazokushungurudza kana kukutorera madrugs aya, uye zvekare usazosangana nemapurisa on your way going there, because ndaiva nemari yandaifanira kuti ndige ndichizodzoka nayo kumba kwake yakawanda. Mukoma nashi ndakabva ndachizotora kamushonga kaya akanditi kamushonga aka unofanira kuti unge uchizokaisa padashboard. Mukoma, ndakaenda kuya handina kana munhu akambondinetsa ndikadzoka, asi ndava kudzoka ndopa akazondiitira e-wallet. Saka ndakamuti e-wallet iyi I think ndinozoitora mushure mekunge ndauya nemari yako. Akabva anditi no, I want you to take that money now because handiko kumba, tichasangana mutown. Ndakabva ndazotora e-wallet yaiya ndokubva ndachizoti ndichidzokera mumotikari ndikabva ndaona kuti kamushonga kaya padashboard kainge kasisipo. Ndakavhunduka mukoma, ndikabva ndatarisa pasi peseat rangu, ndipo pandainge ndasiya ndakaviga chipepa bag chainge chiine mari yake muNigerian. Ndikatoona kuti mari yainge irimo, asi mukoma ndakabva ndaona makonye awa ainge ari papassenger seat. Ndakangoti ndakamatarisa ndokubva atonyangarika makonye aya. Saka muNigerian uyu ndakazoti ndichinosangana naye, ndipo pandakamuudza zvose zvainge zvaitika akabva anditi ndakashandidzana nevanhu vakawanda, but pose patinopa munhu mushonga haaone zvose zvinenge zvichiitika. It means kuti iwewe ropa rako neropa rangu zvatoenderana. So mukoma akabva azoti ainge achida kuti neniwo ndinge ndichitawo izvozvo zvecult, kujoina cult yavo. Saka ivo mukunoromba kwavo kwavanoita vanhu vekuNigeria, it's not like anenge aine chikwambo, but vanenge vaine cult, uye zvekare vanenge vaine chimwari chavo icho chavanenge vachinamata chinenge chichivapa mari. So mukoma pandakajoina cult iyi akabva azotanga kundibatsira akandibvunza kuti ndainge ndichidawo mukoto here wemadrugs. Ndakangozviita kamwe chete mukoma, ndikatomboendesa madrugs kuZimbabwe. Munozviziva here kuti vatoriko vanotorova cocaine but inongorohwa nevanhu vane mari kuZimbabwe, asi ndakabva ndasiyana nazvo. Ndikati polisi yemuZimbabwe yakatosiyana nemuSouth Africa, kana vakada kukutsvaka vanokuwana. Ndokubva ndasiyana nazvo mukoma, but ipapo padhiri racho
recocaine yatakaendesa kuZimbabwe. Takarova mari mukoma, ndikatodzoka kuno ndichitotenga motikari. So ndakati ndaramba ndamuudza kuti ndainge ndisingadi izvi zvemadrugs, ndokubva azoti ndichakubatsira nemamwe mainvestments. Saka kumusha uko mukoma ndine mamwe mainvestments andinawo, izvozvi zvechrome zviri kuitwa mazuva ano, neniwo ndatova neclaim kangu, uye zvekare nditori nechrome yangu inouyawo kuno kuSouth Africa. Ndo maitiro awo andinoita mari, uye zvekare nemamwe mabhinda uko. Asi zveuber ndichiri kuzviita because ndakanzi kunyange ndichiita mari but handifanire kuti ndinge ndichiregedza izvi zveuber. So mukuzonojoina cult ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichichekeresa mudzimai wangu, but ndokubva ndachizoramba. Ndakabva ndachizoti mudzimai wangu ane pamuviri, hazviite kuti ndinge ndichimuchekeresa. Saka ivo grandmaster vacho vakabva vatsamwa, vakabva vati tarira uone kuti within 1 month takupa mari yakawanda sei, tarira uone kuti wava nemari yakawandisa, tikutoda mukadzi wako, ropa remukadzi wako ndo ratiri kuda paaltar apa. Ndakabva ndazoti ko hazviite here kuti tige ndichichekeresa munin'ina wemudzimai wangu. Mukomanashi please musazoshare mafone numbers angu kana nani zvake nekuda kwezvandakazoita, because munin'ina wemudzimai wangu akazouya. Saka munin'ina wemudzimai wangu uyu mukoma iye ainge aine 10 years akauya kuno specifically because ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizorara naye asati afa. Mukoma ndiko kwainge kuri kuzadzikisa mhiko dzacho. Handikwanisi hangu kuti ndige ndichishare nemi madetails ose. Akauya only for 1 month ndokubva achizodzokera. Apa ndainge ndatopedza naye, akangoti achingonosvika kumusha zvikanzi mwana arwara, akangorwara kwenguva pfupi pfupi ndokubva ashayika. Panguva yaakashayika inini ndainge nditori kutemple kwagrandmaster. Mukomanashi, it's not like temple but itongoriwo imba yakatongozvinakirawo zvayo, but mukati manje ndo paunoona kuti mune zvinoitika, and it is a temple of the devil, uye zvekare ndo munogara mwari wacho watinonamata. Ndakabva ndazotorwa ndikaendeswa muouter room. Saka ndakati ndichinotarisa ndikatoona kutoti pamusoro pealtar painge patori necoffin. Ndikatoziva kutoti mucoffin imomo ndimo mainge muine munin'ina wemudzimai wangu. Saka grandmaster uya akabva azovhura coffin riya. Zvechokwadi ndikabva ndatoona kutoti vainge varimo, but vainge vachiri kufema. Kuti ivo vakakwanisa kumutora sei handitombozivi, uye ndakabva ndachizonzi ndige ndichidzokorora zvekare kurara naye. Ndokubva ndadzokorora kurara naye zvekare. Ndakabva ndazopiwa banga mushure mekunge ndapedza kurara naye. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichizomuvhiya sekunge ndiri kucheka mbudzi. Mukoma ndikabva ndaita saizvozvo. Akachema achingoti bamunini. Ndokubva atotandadza paya. Ropa rainge razara everywhere mukoma. Ndakazorarako ikoko kumba kwagrandmaster. Apa mukadzi wangu ainge achingozama kundifonera chete asingakwanisi kundibata. Foni ndainge ndadzima. Mangwana acho mukoma ndipo pandakazobadidza foni, mukadzi wangu akapopota akati ko manga muripi. Ndikabva ndazomuudza kuti ndainge ndaenda uko kwatinombopota tichienda kune vakomana vanoitawo zvekuchera chrome, but ivo vanochera chrome zvisiri pamutemo. Saka kunzvimbo kwacho ikoko kunonetsa network. Mukomana achi takabva tazosimuka ndokubva tazoenda kumusha. Mwana uyu tikanomuviga tikadzoka zvedu. Saka mari yandiinayo mukoma yakawandisa, asi dambudziko ravapo nderekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndichifamba ndinotovaona amainini ava vanenge vakatogara zvavo, sometimes papassenger seat kana kuback seat. Ndinotovabvunza kuti komainini kochiiko? Vanobva vati ndauya kwauri, handiti ndiwe wakasarudza kuva murume wangu. Saka kurara ndinotorara navo amainini ava, ndinotorara nechipoko chavo, but ndinoti kana ndapedza kurara navo ndinozotoavoida kurara nemudzimai wangu, because sikarudzi yangu inosara iine mazironda zvekuti zvinenge zvorwadza mukoma. So far I have made so much money, but I want to be out of this fantasy. Asi handizivi manje kuti ndotangira pai, because
urombwa hwacho hwasiyana neurombwa hwedu hwatakajairira hwekuzimbabwe hwekuti unopiwa zvidhoma zvaunenge uchishandisa. Like inini handina kana chinhu chandinomboona ini chekuti ndikati ichi ndo chikwambo changu. Zvatinongoita ndezvekuti tinongonosangana kutempo ikoko, umwe noumwe anenge aine munhu wake waanenge akachekeresa. Ndo zvatinotongoita, ndo mhiko dzedu idzodzo. But manje dambudziko riripo nderekuti handichadi, ende ndinozviziva kuti kana ndikangovaudza kuti handichadi, vanhu ava vanokwanisa kundiuraya, because sagrandmaster vacho vakatozvitaura ipapo mushure mekunge ndabva mukurara naamai inini vari mukofini mavo. Ndikabva ndatonzi zvose zvandainge ndaita ndainge ndatotengesa soul yangu, and my soul belongs to the devil, and there is no hope anymore for me in Christ. So ndauyawo pano mukomanashi, uye zvekare nyaya yangu musazoisa kuchirungu. Muri yeZimbabwe ngaindibetserewo. Naye, is there such a thing as there is no more hope in Christ? Is there hope in me? Nezvose zvandakaita, kurara nemwana ane 10 years, kuzouraya futi mwana wacho iyeye ane 10 years, kugara uchingoona chipoko chake nemasecrets ose awo andakaviga mumwoyo mangu. Mwari vanokwanisa kundiregererawo here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chandikuda kuziva ndechekuti hanzi, is there hope in Christ? Nekuda kwezvose izvo zvandakaita, pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka ndinewo munhu wangu uyo wandiri kufambidzana naye. Saka munhu wekuti akatongoberekerwawo mumhuri ine mari. Saka akazogara neni pasi akabva anditi, baby, kweduwo tinoitawo zvechivanhu. Ndikati it is fine as long as tiri vanhu vatema tinenge titori nechivanhu chinenge chiri patiri. But pamba pavo mukoma akazondiudza kuti pane basement. Saka mubasement umu hanzi ndo munogara zvinhu zvacho izvozvo zvavanoshandisa muchivanhu chavo chavanoita. Inini hangu handina zvakawanda zvandinoziva panyaya idzi dzechivanhu. Naye zvinhu zvinoshandiswa muchivanhu zvinofanira kungogara zvakavigwa here? Kana kuti ukaona kana zvinhu zvava kuvigwa zvinenge zvichireva kuti zvinhu izvozvo zvinenge zviri zveurombwa. Uye zvekare pamba pavo apa vane zimba rakakura mukoma, but pane mamwe marooms ekuti anogara akangokiwa at all the times. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kune vanoziva nyaya idzi dzechivanhu kuti nhaye, kana muchiita zvechivanhu zvinhu zvacho zvinongogara zvakavigwa here? Kana kuti ukangoona zvinhu zvava kuvigwa zvinenge zvichireva kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvitori neurombwa mukati. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Mukoma nachi ndine mwana wangu uyo ane 2 years. Ndakasanganawo nemurume wangu muno muSouth Africa, so handitombozivi like hama dzake personally, ndinongovazivawo pamafoni. Apa tikufanira kuti tinge tichienda kumusha, but pandakatanga kudanana naye ainge asingatombowirirani naamai vake. Ende ndakazoona mamwe mamessages mamwe acho akandivhundutsa, because ndakazoba foni yake ndokubva ndazoretrieve maold messages. Ndikaona kuti ainge akatombotukana naamai vake achiti, amai, wai muine mwoyo wakashata kudaro? Wai musingadi kuti ndinge ndichiroora? What do you benefit kana ndisina mwana? Ndokubva vatukana paya. Mukoma, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisawo. Saka mukuzonodanana nekuzotanga kugara tose ainge asingadi kuti ndige ndichiwirirana nehama dzake, especially amai vake.
but ndakazongotanga kungotaura navo mukoma, saka vanotoita sekunge vanondifarira, but ndine hope idzo dzandinogara ndichirota. Mukoma nacho ndinorota vamwene vangu vachinditorera mwana, vanoti kana vanditorera mwana ndobva ndazoona mwana wangu achichinja kuita mbudzi, vobva vatoti ndatowana chisevo ini, vobva vatouraya mbudzi iya, vobva vatanga kutoibika. Ndiri kungoramba ndichingorota hope idzo dzidzi mukoma. Handiziviwo kunze uko kana kuinewo anokwanisa kundibetsera kudzidudzira hope idzi kuti zvinomboreveiko kungorota hope dzakangofanana idzodzo, uchitorerwa mwana wako, vamwene vako vachizobika zvekare mwana wako. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I think pane nyaya asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Murume wangu akabva mukundiudza kuti iye ane nguva yekuti anombofamba achitsvakana nemapenzi echikadzi. Kana awana benzi rechikadzi anobva arara naro. Ndozvaakandiudza murume wangu. Saka iye akati shuviro yake yainge iri yekuti ange achizoroora mukadzi anotopenga. Ndo mafantasies ake iwawo. Saka anototi paanenge achiita bonde nemukadzi anenge achipenga, anzi anonyatsokunzwa kuti bonde racho rinenge richimunakidza. But after andiudza zvose izvi mukoma akabva angoti just joking my wife. Nai, can someone joke with something like that? Kuti unomboziva here kuti ndinotombofamba ndichitsvaka mapenzi echikadzi, kana ndikawana benzi rechikadzi ndobva ndatorara naro benzi iroro. Mukoma nacho kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hakuna majokes akadaro, asi ngativabatsireiwo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.